Pataranga ine mukadzi wake naiye wari waini obva achidhirikirwa mumwoyo kunza papa nevamwe varume vairi zvichizi murume unofanira kuzi abhadhare chinyi mwana uyu asi murume uyu haana kubatikana nazvo muridzi wemugodhi haana kubatikana nazvo saka murume wakazondouya pachipatara ipapapo obva atodhisapiya abva atoenda mukadzi wacho akati unofanira kuti abatirwe mbudzi aende kotengesa mbudzi dzake kune mbudzi dzakawanda maningi stereki asi haana kubatikana nazvo ini ndakabva ndatonyarara ipapo kusvikira izvozvo kusvikira nhasi saka mukadzi wake abva auya pano abatodhisa abva aenda sini ndandiri kumashure kunondo kwandandiri kucherera ndatomubva nemavhu angu kumberi kubva kushafti saka vanditombomuti nokwanisa here ndikupewo chichipinga kundibatsira ndigonzero tikasire kupedza ovha riti amira ndidhinde ndati iwe hazviiti vapakadzika ovha atanga kutondibuditsira mavhu richitobudisa mavhu iye achibudisa mavhu achiunganidza achiunganidza kudaro ndo pandakazwa kupera simba mashodhasi mangu ndakuta tocheve yadzima ndakakuona rima ndave panapa ndakazotanga kunetsana situation yangu matasana ndakuona semunhu ndakurwadzirwa nemunhu kuti munhu akagarira ari murume asina chasikagoni chaachaita agarirei saka takazosvika pakuita chipambi pandazvibata pafoni ndakarekodi ndakasiya foni iri parekodi nanhasi audio yacho ndinayo wabva ramona akuona mune banga ragari zveshuwa ndakabata banga pandamuchishitsira ndamuti ndokuuraya uwandiurira uri kuandizvida nditi atanga kuramba handakubva banga riapandasvika bararamona akagara atanga kundiaregerero patakurwisana neni pazvashaya basa ndaramba ndichingosimba pamaoko chete nokuti bhodhi yangu kutanga apa kudai so ini kudzika kudai bekusina pawa vadiva vateereri kunasha studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Alright, ndinokukwazisai mose vadiwa vatariri nevari kutiona kumativi mana enyika. Tiri pano nhasi ndiri kunzvimbo yemuchena. Muchena tinoita topfura penalonga torova tokwidza makomo ndofunga mangona road tatichishandisa. Ndiri pane mumwe musha ndina mama nehama dzangu dzinadzo pakati pedu. Pano tinokonzerai zvinhu zvisina nhema zvisina tsvete zvatinenge tichiti tibatsirane semhuri yeZimbabwe, kusanganisira vanhu vanosangana nemaproblems mamwe ekuti vari voga havakwanisi kusovha, asi tiri tose anobuda pachena tichibarisei pamusha penyu zuva ranhasi. Aiwa, pandori naniwo. Pambori nani. Kunzai panapa inyaya yedambudziko remwana wangu uri kurwara. Okay. Mwana wangu akasvodonera mugomba magweja. Saka adonera mubva aenda kokuwara musana. Saka akuwara musana abva atakobva aenda kujenerali ndokaenda. Asvika ikoko kubva agara kwe2 weeks. Agara 2 weeks zvikazi tore mari inokwana kuita 4,000. Mari takashaya. Tobva tadismisswa bva tauya kumba kunoku. Tasvika kumba kunoku takagara 2 weeks tiri futi panapa futi. Pandazoona hanzvadzi yangu ndikati mwana uri kudaro kurwara, ndikati uri kurwara, ndikati hey, inotoita sei? Ndikati zvandakukumbira mukwasha ndimbotore chenyu mwana. Obva akumbira mukwasha abva atore mwana kochena naye kuMozambique kunonzi kuBhera, ndiko akaenda naye. Obva asvika ikoko kubva agadzirwa musana ikoko bva wadzokera kuchiuya kuno kuZimbabwe kunoku. Asvika kunoku kugara haagari, anoramba akandorara, ukada kumuchigara pasi haagoni, kuti dumbu rangu rakazvimba, kudya chikafu unodya achirutsa, dumbu rake anondoti rakazvimba, haagoni zvese. Hino ipapapo manje ndipo pandinoti ndiri kurwadziwawo mwoyo wangu nezviri kuita mwana wangu. Saka ndiri kukumbirawo rubatsiro nekuti mwana wangu zvinge udiniwo kubatsirwa kuti ndione kuti mwana wangu arapwe
izvi une ronda riri pasaidhi apa rakaita zvekudzama ronda riya zvokuti kana usiku hatirari tondorara takagara zvo zvirikutondinetsa ndiri kutambudzika zvimwe zvisingaiti. Alright, mwana wenyu anonzani? Unonzi Arnold Taurai. Arnold Taurai akanatsokutsananurai kuti chii chakaitika here kuti azosangana nenzvimbo because kuno kuti kwaMuchena zvakaitikira kupi? Zvakaitika paOdzi. PaOdzi kunozi kuChiweri. Alright, kuChiweri. Tapfura njanji toramba tichidzika tichienda kuChiweri. Alright, waiwe mugodhi wake here kana kuti kwakuri kutoshanda? Mugodhi unenge wanga akandobata ranga aine mukadzi wake naiye wari wairi ndokobva achidhirikirwa mumoni nemuyo. Wanga uri mugodhi wavo? Mugodhi iwowo ndizvo ndichichaziyaba ipapo kuti wanga uriwo, asi ipapo ndakavabvunza papaina vamwe varume wairi zvichizi murume unofanira kuzi abhadhare chinyi mwana uyu, asi murumeyo haana kubatikana nazvo. Muridzi wemugodhi? Haana kubatikana nazvoba. Saka murume uwo wakazondouya pachipatara ipapapo obva atodhisapiya bva atoenda. Mukadzi wacho akati unofanira kuti abatirwe mbudzi aende kotengesa mbudzi dzake, kune mbudzi dzakawanda maningi stereki, asi haana kubatikana nazvo. Ini ndakabva ndatonyarara hangu ipapo svikira izvozvo kusvika nhasi. Svika mukadzi wake abva auya pano obva atodhisa bva aenda. Zvabva ndandosara nemwana wangu. Tisati taenda ikoko, chii chakaitika musi wacho kutsanangura kwaiita mwana wenyu tisati tasvika ikoko? Mwana wangu akati mama, ini ndakapinda mumugodhi. Ndapinda mugodhi ndichikiringa mukiringo. Saka ndakaona chionini hazi ndatakandokotama kudai. Ndakotama ndana kuziva kuti ivhu riri kudzika riri kunditsikirira. Saka hazi ndadzitsikira ndakabva ndadzika mutsipa wangu obva uya apa. Ipapo pandinozoziva kuti zvafamba sei. Ndo pakazoti mukadzi wacho obva amhanya kuenda kudaidza wamwe wanhu kuti uyai mundionerewo murume wangu wadhirikirwa. Ndiye anga ari kukiringa mukiringo wacho iwowo achibudisa mavhu acho. Saka wanhu obva wazouya nemafushuru obva wachera obva wamubudisa ari mupenyu. Ini bva ndazodaidzwa ndiri kunokomba kunobva ndasvika kujena, ndo patakasvika ari kubuda ropa mukanwa nomumhungu. Ndo zvakaitika. Saka atopuwa mubhedha. Saka mudzimai wacho akauya achitoti ndo zvaakakonfirma kuti ndo zvakaitika. Mudzimai ndiye aitozama kubatsira. Waishanda wari 2. Alright. Ndo zvakaitika ipapa. Okay. Alright, saka mudzimai wacho akazombouyawo here since achiona situation yemwana wenyu? Wakauya wakaenda wese Mozambique wakadzoka. Obva adzoka ari panapa, paumba panapa. Ndo pakabva toti ndakumboenda kumba kuona chii mai vangu. Ndobva aenda zvachose anozodzokera futi. Zvanga iri rini paakaenda? Tototi tini tete. 3 months. Saka kudzoka kunogona kunetsa. Alright. Saka haambofoniwa achinzwa kuti murume wake ari sei? Haana kumbobvira akambotifonera. Ini ndikatoisa foni yake ndozi vairebhu. Haana kuzombofona kusvika izvozvi. Vanga vaine mwana wevana here? Iye anga asina mwana baiyo. Alright. Anga aine mwana, umwe wacho akaenda kovhiringa ndiye anga aine mwana. Umwe wacho akabva aenda ngekuona uyu atora uyu mukadzi uyu. Ndo zvakaitika. Alright. Saka hapana dzimwe kore tomboti kune mudzimai wake, saka muri kubatsirikana sei? Munzwa muchiti mukwasha akazomutora achimuendesa kuMozambique. Hanzvadzi yenyu. Chii chakaitika kuMozambique? Ndanzwa muchiti vakanorapwa ikoko. Vainorapwa nemadhokota chaivo kana kuti vanobatsira? Madhokota chaivo. Asi hapana chakachinja? Musana wakaenda pakaparetwa pacho pakaenda kobhora. Asi muno muwest muno ndo musipita bamuwest muno. Tagara zvisipita. Agara. Kana weti yacho dzimwe nguva inotobuda kana kutoileti haaendi kutoileti. Asi utaura anotaura? Unotaura. I think zvimwe zvinenge chizoda iye achizotitsanangurirawo zvakaitika. But kumashure uko aitombotowa kanoshanda aitounzirawo mai wake achitochengetawo mai achikubatsirai. Zvaimubhadhara here zvichibheja kana zvizosvika pakuzoti munhu anosvika pakudai zvaimubhadhara? Munhu waMwari handina chandakaona. Handina kana. Uku kwakutoenda kutotsvaga upenyu hwavo kuti gaindidini ibatsirika, asi kuti pane chandakamboona mazuva acho iwawo handina chandakamboona kana kusvika izvozvi. Saka wanga wasingatombobatiwo zvinoita vamwe? Kana. Nokuti kuno kundoziva kuti kuno kuti kunzvimbo yePenalonga. Origin ndinoona vanhu vachibata
upenyu huchitochinja. Saka ipo hapana. Hapana Kana umbounzirawo mai vake zvaa zvachakatoka. Anga achirotanga pakutanga. Alright. Ko muridzi wemugodhi uyo akazombobatikirawo here kana kumbozama kumubata imi? Kana kuzombomuona kana kuzondibata inini handina kana kumbondibata kana. Hana. Yokera. Alright. Ameno ndiri kutaura nani? Inini ndiri tete waArnold. Ora muri tete waArnold. Alright. Mungatitaurirawo situation iri panapa here nekuona kwenyu? Inini Arnold paakabuda muchipatara ndakanyatsamubvunza kuti chii chakanyatsoitika. Wakati kana tasvika pabhandi ndaichera ndakaita zvekugara. Saka ndaichera ndichidai. Ndakagara ndakadai ndichichera mavhu ndichidai. Saka ndakazongonzwa kuti dhi pamusana, chakaenda korowa pamusana. Then chest yake yakaenda kogara pakati pemakumbo. Ndo pakaenda bhonzo reapa. Saka bhonzo riya raguka. Skani yake inotaura kuti bhonzo parakaguka rakaenda kobaya spinal cord. Ndo dambudziko rakaenda koitika. Then paakazobva kuMozambique zvakuita kunga zviri nani. Hatina kuziva kuti zviri kuenda kunorwadza futi rimwe side because ndo pakazotanga maronda. Wakabva kuMozambique asina. Akazotanga atobva kuMozambique. Paakadzoka haana kana kumbofamba kana kudii? Haana. Hapana chakachinja. Hapana chakachinja. Ya. Ko iye achikutaurirai dambudziko riripo ndoziva kuti kusafamba ati pfungwa dzake dziri right here mentally. Pfungwa dzake dziri right. Asi pari izvozvi nekuda kwemarwadzo manje anongoti ini ndikaona kana poison ndomwa hangu kuti ndikurumidze kudi kufa. Saka ndo zvinhu zvakutongotibata kuti anogona kuzosara nevana. Zvinhu hazvizomiri zvakanaka. Saka achatodi kusiva ari ega. Baba Brandon, muri sei? Muri nani? Zvinomirira mushe. Anditi. Ndoziva. Kuwadzirwa. Ya. Ameno yakwanisa kuexplaina zviri kuitika. Ya, vamama vambozama kuti explainera zvakaitika. Saka imi mukutaura kunoita kunetsa ndizvo. Problem yakaitika ndakakuwara mumaini. Ndakatsikirwa ndakagara. Kubva ndabudiswa mumaini ndakanoenda paTare General Hospital. Chinonobatsirwa ndakashaya rubatsiro. Handanzi panoda 3,800. Ndakagara zvenguva refu ndiri dzinenge 2 months. Obereki vakasvika pakushayiwa mari. Pandazi ndibude musi wekutanga handinozobuda mamabvu vakumbira kuti ndidi wedzere madays mandagara 2 days. Ndabuda ndokuzoya kumba kunoko. Ndichiuya kumba kunoko ndakagara mwedzi zvakare. Kobatsirwa nevamwe ndichimboda kuti ndiende kucheck up. Ndakashaya basa. Pandakaenda kuMozambique kuBeira. Handadzokera kubva kuBeira. Ndakaenda kuMozambique kuBeira ndikaoperetwa backbone spinal cord sana. Ndoyanga idzanga yakafa. Pandaoperetwa zvaita zvakanaka. Pandabuda muchipatara ndakambogara namukoma variko kuBeira ikoko. Vachibhadhara dhokita chiya everyday achindipa mainjection. Achindipa mishonga achindipa kuti ndinofanira kushandisa so. Saka ndakazosvika pakuuya kudzoka kumba kuno kuZimbabwe. Ndaya kunoku ndakatombotanga kutombogara. Ndada kugara zvatanga kuramba futi. Side rangu iri ndo rinoti ndada kugara rinorwadza. Then after kurwadza kweside iroro ndakutanga kuita problem yekusaenda kuchimbuzi. Dumbu rangu izvozvi rakazvimba. Handina simba. Nyoka yangu kwenda kuchimbuzi haina simba.
kusvika patime anoda kuti ndirare ndesekusaidhi kudai unozwa spana uyu spinal cord inodaira kuda kungodaiwo zvigunwe inodaira ndiri kukwira muwest mangu kudzika kudai kusvika makumbo hamuna kana simba kana chii handikwanisi kana kutambisa makumbo kudai handikwanisi nyaya yangu iri pakuti ndatambudzika tsvagawo rubatsiro ndarwara kwenguva refu ndakukwanisa 9 months ndakangorara pakudai handikwanisi kuenda kuchimbuzi handifambi handina zvandinokwanisa kuchimbuzi ndaitomboshandisa method yekutenga magloves ndopfeka magloves ndobuditsa newebsite tsvina yaitombobuda zvichitomboita nani matozvi zvaichabudi kana ndikada kuisa ruoko ndakapfeka magloves inoinzwira kumusorosoro ndikada kudya chinhu ese ndikada kudya porridge ndiri kurutsa pamwe pacho zvazondiomera kumbirawo nyika indibatsirewo ndatambudzika neurwere ndo situation iri pandiri. Mama vakatanga vachabhomira mira izvozvi baba vari kurwarawo mama vakambomira mira havasina kana nei mbudzi dzakapera kutengeswa pakaipa uku ndofunga namama wanga wambonditsanangurira but ndoda kuti mumbonditsanangurira chii chakaitika musi wawo uyezve uyu ndanzwa kuti mai yanga iri maini yanga iri gombarani yanga iri renyu zvakaitika ndaigara kuodzi uku kunonzi kuchiwere sandairoja mulocation muchiwere ndichienda pane pataiti ndaitoita zvemadetector tichibata marinikoji nemadetector saka takazosvika pakumiswa nemuridzi weclaim kutaka kuti ndakunoshanda kuita zvekunochera tichera pandakandotanga kunochera pacho tikati ranga rikaita munda sekuti munda wangu ini vanhu vouya vachichera ndichivapa votora pesendi raanotora taita 50-50 pakabuda kana kuti $100 nyamunda aitorawo chi $50 nditorawo $50 munda uyu wanga uri munda wekwamachemedzi ndoamozi machemedzi saka madhezi andakangokuwarawo ndichizoenda kuchipatara akangouyawo zvimwe zviya zve2 minutes up to now palast year pandakakuwara asati ambouya kumbondiona kana kufona hake kana kuti alright. Ko musi wacho wamakazodhirikirwa ndiudze kuti maishanda sei pazvakazoitika musi wandakadhirikirwa chii chakaitika musi wacho wamakakuwara ndiri pasi mundiudza kuti imi mamuri pasi pamusoro painoshanda sei zvakaitika ndaishanda natsano hanzvadzi yemudzimai saka ndakazinge tsano aenda kundotsvaga fodya dzavo ndasara ndega hanzvadzi yachovha yauya makomba acho haana kudzikadzika zvema2 meters mototanga kuti dzabhande kudai asi kwananda kuti endekwa patidzike zvokusvikawo zvokuma4 meters ikoko saka ndakabva ndashedzwa nemudzimai pandatomhanya kuda kushaft atoya akanzi maswera radaaswera rano ndakupedza zvandakuda kubva ndabuda vatadi vataenda matsanangura andikaita gomba ira rakadzika zvekuma4 meters then yochienda kudai tani racho ranga rakareba zve13 meters kuenda kudai asi ini ndandiri kumashure kuno ndokwanda ndiri kucherera kuno saka ndatongobva nemavhu angu kumberi kunza kushaft saka vandatombomuti nokwanisa here ndikupewo chichibvunga undibatsira undidhonzero ndikasire kupedza ovharira amira ndipinde ndikati iwe hazviiti papakadzika
obva atanga kutondibuditsira mavhu, tichitobudisa mavhu, iye achibudisa mavhu achiunganidza. Achiunganidza kudaro ndopandakazwa kupera simba mumashodhasi mangu. Takuta tochibve yadzima takakuona rima. Pakuona rima kudaro ndopandakaita semunhu apamaini aenda kumba akatosvika kanogeza akanodya akarara akadzoka futi. Pataimu mweya wangu pawakadzoka mumaini muya ndopayatanga kuzwa vanhu vachiti ngatibatirane apa, munhu anofa. Ndakutanga kuzwa nenzeve vanhu vachitaura vachitisana nharo mwaitiunza rechiti dhisechi. Pataimu iyoyo ndo taimu yandakasimudzwa musoro wangu uri pakati pemakumbo, ndopandakasimudzwa pandakazwa bhonzo ripakati richirira. Ipapo pamakasimudzwa? Pandakangosimudzwa kudai. Ndichinzwa bhonzo ripakati ndakazwa kuti ndopandakatarisa mumugodhi, pandaona mugodhi wakadonha kwadhirika wese kubva pandakatanga kugara kusvika kubhodhi. Asi dai kwakuri kuti vakadhirika ndiri kumberi wandanga ndiri dai ndisina kutomborarama. Arikungoti pakashanda Mwari kuti ndisvike pasiteji yandiri ino. Kutenda Mwari ndo akaisa upenyu hwangu mumaoko. Ndopakabva pauya mudzimai amhanya kunodaidza mukwasha wangu ndachitobudiswa paye. Ndachivati ndibvise hembe, ndabviswa hembe ndatoiswa mota yemukwasha kwakutomhanyiswa pachipatara panonzi pachiwere ipapo. Pachiwere akati hatichigoni. Akatora nguva refu ndichirwadzirwa ndiri papo. Pazoya mota hombe yemukwasha inova Toyota Wish yakabva yazonditakura pamunda kwandakabva nekamota kadiki kwairwadza kutorara. Ndazoiswa muwishi yakaradzikwa masiti ndokuenda kuchipatara. Taenda kuchipatara, anonanga kuchipatara street, takabva taenda kupolisi ndokwakurunzi ndokunanyamunda kudzidzive munda nenyaya dzakadaro dzakadzidza. Takatora about 1 hour chiponitsanidza nemukwasha wangu nenyaya idzodzi muripo papolisi papapo parimandi chibonetsananidzana chingori papa nenyaya yangu iyoyo. Meno madhiri avo akaita nemamwe mapurisa ipapo. Ndopa pakazouya tichipinda motikari kochiendeswa kuchipatara. Kusvika pachipatara pacho ndakatora nguva refu ndiripo sati ndaona help ndichingorwadzirwa. Pakazosvikawo vamwe venisi vakazosvika vakazondibatsirawo pakuchiendeswa mwandakaendeswa pakuchibaya mainjection emarwadzo. Zvakaita pakudzikira-dzikirawo ita pakudzikira asi kumuka ndasikagoni. Ndopakabva panzi mangwana acho munofanira kutenga belt. Ndatenga belt riya belt rakatengwa 160 rekusunga kuti ndibate musana. Belt riyabva rauya. Dhokuta ndopakabva atosvikwa aine belt atiti hazviri sei shamwari, ndangotaura naye shoma shoma. Azora aitenda kusikani, panoendeswa kusikani. Ndichangotaura zvacho muchidii. Ndaenda kusikani ndakasvika amenoti x-ray kana kuti sikani ndakatorwa. Zvakanobudira pafoni yani yadhokuta mapictures. Then ndadzoserwa mubhedha kubvula kumadandiri. Pakazoya vabereki vangu vachitsanangurirwa nyaya yakaitika. Dhokuta abva anditi chandonyora quotation panoda mari. Ndopandakatarisa quotation iyi pakanyorwa zi 3,800 4,000 US dollar. Ochitoshaya tochidii. Iyi mari yanga yakanzi ndeyekuti medical operation kana kuti ingarinzeri mari yekuoparetwa kuti ndikwanise kuita right. Kwanise kufamba nemadhoktasi. Then vazosenda kuti vazosendera imwe hama yangu quotation yake yanga anyora. Atongoti kana zvaita muzongotifonera ndakudii ndakutoenda. Ndopandakazosara ndiri muchipatara pandagara mwedzi.
Ndakagara neke 3 months. 3 months po hapana kana action kana movement ndaikwanisa kuita kana mishonga. Pacho nesi aitombouya makuseni kuda kubaya mainjection emadrip aya, undopisa drip wotoenda. Pana kana zvandaikwanisa kuita. Mishonga ndaingozitenga tichingodaro. Ndakazopa ndakazosvika pakuzoshayiwa mari yekurapwa. Wachiuya kumba. Ndauya kumba ndopandakauya panapa. Vana mama bva vachiita mhedzi dzavakaita kuti vataure nasekuru hanzvadzi dzavo dziri kuMozambique. Padzakauya kuchinditora pandaenda Manika. Ndasvika kuManika ndakarara ari zuva rimwe. Ndarara zuva rimwe pazouya ambulance ma4. Ndapinda muambulance ndaendeswa kuChimoyo. Chimoyo kuya ndakagara 3 days. Tichingoita kuitwawo tichienda kunoongororwa pama x-rays kuti chii chiri kuitika. Dambudziko bva ravanikwa kuzi spinal cord yakakuvara. Ndopanda pakazozi ndigare 3 days ndichimbopiwa mushonga zvakakuita kakudzikira marwadzo. Ndopanda pakazoya mota after 3 days ambulance pandaendeswa kuBeira. Beira kwacho zvinhu zvanga zvakaoma. Ndirikoko ndakaenda kuverenguva yehondo iya. Ndakasvika pakuoparetwa musana ukaita right. Pakangopora ronda riri kumusana. Ndopandakabva ndanzi tibude nekuti vanga iri nguva yehondo. Vanhu veko vaipera kuurayiwa. Pandanzi ndibude ndinoenda kumba kana paine hama iri padhuze. Lucky wokuva kuna mukoma angagara ariko kwanoshandira ikoko kunonzi kuGirimani pandanogara muBeira. Ndopandatanga kutogara namai guru namukoma. Mukoma kusvika paazouya kwauzochibva ikoko kwauchiya kuno kuZimbabwe. Alright. Ndofunga mama ambobatsira zvavo kutsanangura. Ko mudzimai ndanzwa kuti mudzimai mutombo mune mudzimai wamaishanda naye. Zvakazofamba sei? Zvikanyepa. Hapana pakazomboya futi kwandiri. Abva atongoenda. Wakamboya madhays andandiri kuhospital wakangoya ka2. Pandakabva kuMozambique kusvika nanhasi havasati vambosvika kana kufona zvavo. Asi maitowirirana pese pamashure. Mari? Maitowirirana pamashure nadzimai. Nemudzimai. Zvakaitika kudzimai ndatitori pandaenda pese nhamo dzese idzi. Ndisvike kuMozambique ndaitova naye. Kusvika ndisvike kunoko ndaitomira naye. Kusvika ndisvike panapa. Asi nyaya yakazoitika ndeyekuti ndave panapa takazotanga kunetsana. Situation yangu matarisana ndakaona semunhu angakurwadzirwa nemunhu. Kuti munhu akagarira murume asina chaasingagoni chaachaita yagarirei. Saka takazosvika pakuita chipfambi. Pandazvibata pafoni ndakasiya foni iri parecord. Nanhasi audio yacho ndinayo. Ndasiya foni yangu iri paaudio iri parecord obva afona. Patumwa kotenga chikafu kumashopu pamusoro apa pane truck shop. Patumwa kunotenga chikafu namama. Ndopakaenda ari murodhi achifonera chikomba chake. Saka musiwo ndo musi wandaida kuti ndiende kupi anonotsvaga urine bag yechubhu ine katsati yacho nekushandisa chubhu yanga yavhara. Saka iye paakasiya foni panapa ini ndakabva ndaibata kumakozi. Atana makozi amama wake. Sachandinetsa chekuti makozi amama wake ndaimudira mumarekodzi ndaiona kuti afona but zvadelitwa. But yechikomba yanga asina kudhirita. Amene takaita mistake way. Ndopandakabva ndatanga ndaterira ndakangoti ndiudze mama munhu
tonetsana pana pakandisiya andova nemumwe munhu anozondita anoti helpa zvadaro akasiya foni yangu papiwa imwe foni namama akaenda kutauni kwake so acho akaenda kuma 8 akadzoka kuma past 12 pamutauni mabutare obva adzokera bva auya akatora achitofarafara vagara pasofa ranga riri apa atanga kutaura nemi toti ndasangana nemurume wamama wangu kutauni ari kundinetsera kuti ndipo mari yesadza chichichichi ndiye andinonotsa kati baba Tindu here zvanzi eya kati alright zvakanaka paatogadzira zvagadzira vatanga kutoita zvanga zvikapanza kati arichiudze hama kuti ndiro zvaitika nyaya ikaitwa hama tanga publisha munhu womuda nekwandabva naye achiti basa dai akadai nduraira ndiri kubheira raitoni nekuda kwehasha neshungu nekurwadziwa nezvandiri nekufunga ndopandakamushedza ndatanga kushedza kamwana kangu kane 8 years pandakashedza akauya pandakati vhura monaki mangu wavhura monaki mwana mune banga ranga riri zveshuwa ndakabata banga pandamushishidzira ndamuti ndokuuraya uri kuwandihurira uri kuwandizvidza ndiri patanga kuramba handakubomubaya banga riya pandarisiya pandakamuona akagara patanga kumbira ruregerero pada kurwisana neni pazvashaya basa ndadapa ndichingosipa pamaoko chete noti bhodhi yangu kutanga apa kudai so ine simba kudzika kudai ndokusina pawa simba rakutopera izvozvi nekuda kwekusaenda kuchimbuzi ndopandara pandakamubata pada kurwisana neni paatadza papfugama apa ndopakakumbira ruregerero atiti handadzike ngubva kauya akanodaidza mama tata mama musapinde hamuna mama vanopinda tatosiyana nazvo ndopari kumbira ruregerero vandasori hako asi munhu anombobva ndadanana naye chichi yakandipimba ndichienda kutauni ndangomutaurawo situation yangu chipfura pahope kuti murume wangu ndopa akadhirikirwawo asi anodhikirwawo apapa tangoonawo masikavita ifaiza rifukunura vanhu anozozvitora hangu zvakanyanya pa pandamuplayira audio yake obva ainzwa bva kumbira ruregerero paaudio aitaura kuti pinda zino mane ndakaedza foni yako haina kudi kubatika uripinda mutauni nguva itisangana mutauni asi ndipinda futi mutauni ndozvaakataura ndinayo audio yacho irimo mufoni zvadaro tamuregerera paya tatogadzisa takanzelana ino nekurwadzirwawo nakuti zvinowanikwa ndozvinoita vakadzi semunhu anenge achidawo munhu nokufungawo nekwandakabvawo naye achingondibata achidigezisa achidi zvandandangofungwa nangoti rigandisiyane nazvo ndiregerere munhu pandamuregerera ana mama ndopa vakapinda munhu nehanzvadzi yangu ndovanaongo ari pamba avapinda mumba munhu iye ndopakapinda munext room akutora hembe dzakakurongedza kati ndichemuona ngoti munhu yaakapusa nyaya iyi ndeyeri tiri 2 ende hapana amboridza mheri kana kudii nyaya yedu tiri 2 hapana mumwe munhu ari kuiziva tongozivaona tiri 2 akurongedza kutozvipublisha kutopaisa paya ndopakatanga pakazongoyoyo vamwe hanzvadzi yangu nogara pamusoro apa nezimaitileni yatopinda muno muna mama ambokanzelawo obva ambonzwisisa anzwisisa takatogara about 2 days pane vanovatete vacho vanogara kuHarare atanga fona achimufurira kuti asiyana nazvo paikoko inini ndaizviona but yanga asikazvisi kuti ndikuzviona makozi anenge achifona waya ndaimboshingira ndichishingirira vazondikumbira kuti mama vangu vati ndiuye kumba kwaozi vanoona pane murume vanodana naye avada kutora imba yavo yakawaka ikoko ataishandira pandamutaura zvakanaka kana kuita 2 days 3 days ndopakabva ari mangwana achobva atomukira kuita basa rake pana
akatosiya atondigezesa. Tokoti munhu achinja, patotora foni patobereka kamwana kake, patoenda nekumusika kwatete wangu wakagara pa kusvika ikoko paanonyepa nyepa zvakanyepa kuti apiwe mari. Ini anga anditi mari ndinayo, patonyepa nyepa patopiwa mari zvachita anodzoka mangwana ndopakabva atoenda kuenda anozombodzoka nanhasi. Haasi tozikana kuti ari mari vanhu vari kuti ari kupi sezaruri ndati vanhu vari kuti ari kupi, ari kuhama dzake. Chakaitika inini ari kundifonera achiti ndiriwo kumba kwavo ndozuva rutaura achiti ndoda kuuya kumba kunoko kuti ndikuone. Handinambobva ndambomuratidza kuti vanhu hama dzake dzekuti ariko, ndine vanhu vatinotaura navo paWhatsApp atoti ariko ikoko vanoita zvekurima fodya. Ngotanga futi isainanga